linjani mampofu sikhona kunjani ndawo hapana ndatuperera ipapo awupana zvawo futi zvaunogona hapana asi unogona kakuti linjani zviri sei uri kundishuta kana kuti uri kutaura neni izvozvo wanditsagira kadhona ikoko kwenyu dhona weifuti iwe handina namba dzako iwe makaisa dzagrade uyo ndokupai ndanipepedza zvandoita samunogara pini kubulawayo muda kupindawo mukamera munyari mugara bulawayo muri mwanani muri mwana wani ndiri mwana dzingi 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 nambani mbamachipoto mbamachipoto kana kuti mbamadzingi ndiri wechitu uri vadzingi dangwe ravachirokwana chipoto hanzvadzi yamai yangu saka muri amai nini mugara kupi kubulawa luveve uko matsotso luveve yangoda ngofana nembari kana imba old location ndiyo inofana nembari old location chi old location chaiyo yenyu inonzi chii new luveve okunew luveve old location kachipaburuka paya parengi side ndiyo old location ndiyo inofana nembari alright rega ndinoenda kunokwira makuendako kuzishawani muri kuzvishawani mada kuenda indodai nekane zishawani makaenda kutaundi mozoenda bulawayo mufambe zvakanaka alright